Hello everyone, this is Prophet Daniel Remnant or Prophet Madungwe, Prophet T Madungwe. Vanhu vazhinji vanondiziva because I'm a prophet of all nations. I'm a prophet to all the people. So today pane nyaya dzakati one day dzatoda kuti ti-update vanhu pamusoro pemaringe ma-heavenly updates kuti zviri kufamba sei, Mwari vari kuti kudii. But nhasi tichataura nyaya dzakawanda like the issue of the video ranetsa rajapraiser kuti zviri kufamba sei, why prophet vakawanikwa musong yajapraiser zvinobvumidzwa here spiritually kuti a man of God oenda kusong yakadaro kana kuti hazvibvumidzwe here. Tichataura patichange tichita this interview kusvika tapedza. So continue to stay with us because tinenge tichitaura nyaya dzese dzakadaro. Tichataura zvakare nyaya yehell preaching, tozotaura kuti prophet vakapiwa basa rekuti chii, sezvo Jesu ari kuhell ari kumboita zvaari kuita zvakare. Saka tichange tinemi for the next minutes akati one day ndichitaura nyaya idzodzo. Saka usava busy nezvimwe zvinhu, chimboteerera prophet panguva ino timbotaura. So this is Prophet Daniel Remnant or Prophet T Madungwe. Ndinoshandisa mazita maviri. SaJacob aishandisa mazita maviri, ainzi Israel kana kuti Jacob. Jacob rari zita rake rekuzvarwa naro, saka T Madungwe ndere kuzvarwa naro. Then Daniel Remnant ndo zita remweya randakapiwa naMwari. Kana ndichita zvemweya Daniel zvinoreva kuti God is my judge. Saka ina ndini anonditonga panyika because God is my judge. Even Solomon aisanze Solomon ainzi aive nezita rake Solomon zvaimirira peace izita raakapiwawo. Even Esther the queen anditi aisanze Esther anga nezita rake. Even Daniel achipinda kuBhabhiloni ane zita rake raakanopiwa zvakare. Even Abraham akachinjwa naMwari kuti zinzi azonzi Abrahama. Saka nyaya yemazita tinoona kuti Mwari vanowanza kuchinja vanhu mazita vova paravo remweya. Renyama rinongosara riripo, munhu unongoramba uchishandisa futi zita rako renyama but remweya unenge unaro. Saka ukaona panonzi this is Prophet D kana kuti Prophet Daniel Remnant, ziva kuti ndi Prophet Madungwe, hapana chachinja. So let me quote one verse yatichashanda nayo zuva ranhasi patichange tichiita nyaya dzese idzi, Mwari vachitibatsira. I shall read from the Holy Bible. It reads as follows. Galatians chapter 6 verse 7, it reads as follows from the Holy Bible. Do not be deceived, God is not mocked, for whatsoever a man soweth, that shall be also reaped. That says the Bible. May God bless you all. Let me update you kuti zviri kufamba sei panyaya pevhesi yandataura. Tinoona kuti ndakataura ndikati this month Christ shall visit hell. Starting the month of July musi wa1 kusvika musi wa30, Jesus Christ shall be in hell. Achange achivhizitira hell. Nichabata kuti zviri kufamba sei nevhesi yandabatanidza yandaverenga kuti prophet vakapiwa basa ripi panyika kuti vaite panguva yekuti Jesu pa 30 days achiita zvaanenge achiita kuhell, achiparidza achidii. Tichange tichikuupdate kuti kana 30 days dzapfuura zviri kufamba sei. So Prophet Madungwe vakatumwa because the Bible says the man soweth and he reap what he sows. So Jesu vakandituma. Jesus Christ appeared to me. Last night I was with Jesus Christ. Tichitaura nyaya yandiri kutaura iyo nyaya yekuripa, nyaya yekusowa. Tinoona kuti zviri kuitika mukati meupenyu hwevana vevanhu inyaya yekuti zvinhu zvamakasowa. Vamwe makasowa mahatred, saka iko zvino mava kuvengwa nevanhu. Saka Prophet Madungwe has begin a special mission yandakatumwa naJesu kuti ndiite starting zuva ranhasi. Ndosaka tiri kuitaura kusvika musi wa30 July tichiapila before God kuti vanhu varegererwe zvivi zvavo zviri kuitika muupenyu hwenyu. It's not about kuti vanhu hamusi kunamata, but it's about the zvekumashure zvakaitika makadzvara zvisingaiti. Tine vanhu vakatora vakadzi vevanhu, iko zvino upenyu hwavo hazvina kuitika zvakanaka. Tine vanhu vakachita vasikana vekuti paanga achiri mukomana akadani vasikana vakawanda ndokubva azonoroora. Right now munhu iye ari kutadza kuita marriage iri stable, but you are now reaping what you sow. Nekuti zvaunodzvara ndo zvaunokohwa, chaunoitira umwe munhu ndo chaunowana. Saka iwe ukabva uchitsotsa vamwe vasikana, usafungidzira kuti uchazowana mukadzi akanaka pakuroora. Urobva wangonowanawo tsotsi rako, nekuti mumachechi mazuva ano vanhu vazhinji vari kuenda but unonzwa munhu achiti takatowanana kuchechi but marriage yacho haisi kufamba. Nekuti chii chiri kuitika ndechekuti matsotsi auya muchechi, but even kana uri tsotsi ukauya muchechi zvakare, you shall reap what you sow. Saka ngatiitei zvakanaka muupenyu hwedu because zvatinodzvara ndo zvatinokohwa. Hakuna munhu anodzvara chibage achakohwa nzungu. Saka zvatinoita muupenyu hwedu ndo
zvatinoita. Iwo kana uchida kuti vanhu vakufarire, newo ufarira vanhu. Saka iwo kana uchivenga vanhu muupenyu hwako, hakuna munhu achakufarira muupenyu hwako, because iwewe haunokwanisa kudochi kudo vanhu. Saka you reap what you sow, ndo zvataura vhesi yandaparidza. Saka ndakatumwa naJesu kuti ndiparidze this vhesi kuti vanhu ngatiite zvakanaka, bhozi chero mukanamata, chero mukaita sei, chero mukada kuzviita maholier than thou muri papupiti paipai muchiimba muchidi, bhozi nevanhu vanoimba kana mupraise and worship anditi anenge abva aita upombwe hwake, osvika ava kuburitsa misodzi ari papupiti achiimba achidi, but hazvina zvazvinochinja. Even maprayers ako haana chaanonzwika naMwari, because you reap what you sow. Mabasa aunoita ndo anongokuteverawo, because uri kuimba uri under adultery nditi saka uchiimba uri under adultery ipapo hapana chinosvika kuna Mwari kana prayer kana chi. Saka the past it is affecting vanhu vakawanda. Umwe akasiya munhu adanana naye kwenguva refu akamudyira mari yake, ndokubva azomusiya at last minute, ndokubva aenda ndobva anororwa neumwe. Marriage yake haichaitiko zvino kana kuti akutoshaya mwana. You are reaping what you sow, because wakasiya wadisappointa umwe munhu kumashure. Saka ndonyaya iri kuitika. Even pachishona vanoti natsa kwaunobva, because kwauri kuenda hauzivi usiku. Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu kwatiri kubva hatisi kunatsa tichienda kwatiri kuenda. Nditika unobva watsotsa munhu, anditika vamwe vanotoendeswa kuyunivhesiti nemukomana, nditika then ozoti apedza kunzi hausisiri klasi yangu akuenda kune imwe marriage, nditika akunoroorwa neumwe munhu. But you reap what you sow. Uchisvika kuya marriage haikufambiri zvakanaka, because wabva watsotsa munhu uyu. Saka hazvibvumidzi kushandisa munhu panyika kana kuti just using a person wobva waenda, zvinhu zvako hazvinokufambiri kumberi. Saka kwanzi nevhesi yandataura, you reap what you sow. Zvaunoitira vanhu ndo zvaunoita. Ukabva uchitsotsa vanhu uko, anditika tine vanhu vanovhara vanhu vakawanda mari dzisingaiti kana kuti kwanzi ndinotengesa chakati, then hachasupply zvinhu zvacho, then at the end ozoona business rake radona, ozoti vanhu vari kundiroya kana kuti Satan ari kundirwisa. Aiwa, hapana Satan ari kurwisa. Saka tiri kuita basa. Prophet Madungwe vari pakuapila before God starting today kusvika musi wa30. Saka kana une zvawakaitawo, maybe wakaita abortion kumashure, anditika but now kuti uchiita futi mwana hazvichaiti, because Mwari vari kuti ndinokupirei mwana iwe wakamboita abortion, anditika mwana akunetsa kuti achibatika, marriage yakunetsa because wakambotsotsa umwe munhu kumashure. Zvinhu zvako ndo zviri kuitika muupenyu hwenyu. Satani haana simba rokurwisa munhu achimukunda, but zvatakaita nezvatinoita nhasi ndo zvine simba pamusoro pedu. Saka takatanga program iyi, Jesu ari kuheu, Prophet Madungwe vari panyika. Ini ndichito zvandiri kuita, ndinotora marequest enyu kuti makaitei, ndoapila before God, then those things shall be erased. Kana wakaita abortion wonzi hausisina kuita abortion, because ndinenge ndaapila before God pamusoro penyaya yako. Because ndikasaapila zvicharamba zvichikuita hound forever, you shall reap the bad things in your life. Saka tauda kuti vanhu vachirega kuripa the bad things of the past, because tauda kuti tichiapila. Saka this is the direct a message yakadeliverwa by Jesus Christ kuti ndikwanise kudeliver the rightful message kuti no guys, let us saka kana tadaro it's now a repenting stage. Anditika even vari kuheu vari kusangana ne repenting stage. Anditika toda kuti vanhu vatendeuke pazvivi. Kana wakaita medha kumashure hauchafaniri kuita zvakare. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu zvamakaita zviri kukuteverai. Saka ndinoziva vamwe makaita maportion, vamwe makatsotsa vanhu muupenyu, zvinhu zvenyu hazvisisiri kufamba. Ukatira kuti anything muupenyu hachina zvachiri kuita. Why? Because you are reaping what you sow. Saka now ndatanga appealing before God starting today kusvika musi wa30. Ndichiapila kuti mabad past enyu aitwe erased naMwari vachikuitirai zvakanaka. Saka rega ndichinda panyaya yaJesu Kristu watiri kuti Jesus Christ is going to visit here from 1 to 30 July. Jesu Kristu akashandisa the Zimbabwean route, and most of the time rega nditaura kuti kubva musi wa1 kusvika musi wa30 Jesus Christ shall reside in Zimbabwe. So we are remembered because Jesus Christ is dwelling with us. Kuheu anenge achingoshanya achita zvaari kuita, mapreaching zake achiona vanhu achiona kuti zvinhu zvakamira zvakanaka here kuheu, but iye anenge achireside in the spiritual realms of Zimbabwe. So Mwari vakatitira zvakanaka. We have been chosen. Ndindakapila before God kuti we shall host Jesus Christ on earth on these days. So regai ndiclarify kuti zvakasiyana
papi nehell preaching. This is not hell preaching yakamboitika 2017 yandakaripota pakazotendeuka vamwe vanhu vandakataurawo vakangoitirwa nyasha, but vanhu ivava havana kuenda kuheaven, vakaenda kulower part of the heaven inongonziwo yegrace, but vanhu havasati vatongwa. Saka yakaitika 2017 here, that was hell preaching. Iyi inonzi hell visit. Anenge achiita mavisits achiona kuti mastandard eikoko achiri according zvatiri kuda here, like the fire. Kune moto kuti moto uchiri pastandard yatakagazeta here isusu the heaven, handitika. Saka ndo zvinhu zvanenge achiita, but haasi kugara in hell Jesus Christ. Alright, let me explain kuti hell iri kupi. Hell iri, that's the lower part of the earth, handitika. Tichibva muhell tobva tapinda muhades, handitika. Ndo muno resides the kingdom of darkness, or ndo muno resides Satan in the hades, handitika. Tichibva pahades tobva tapinda paearth, handitika. Chinhu 1 ichocho chakabatana. Tabva ipapo topinda maspiritual realms, handitika. Tabva ipapo takupinda muheaven, tapedza those 5 stages, tapedza malevels kuti ukabva pahell woenda pahades, wopinda paearth, wopinda paspiritual realms, wopinda paheaven. But heaven iri divided into 3, handitika. Saka iri divided, unopinda mufirst heaven, unopinda second heaven, wopinda mu-third heaven. Saka Jesu haasi kugara kuhell, ari kuvisita, but he is residing in Zimbabwe currently, but not in Zimbabwe, but in the Zimbabwean spiritual realms, handitika. Ari kugara muma-Zimbabwean spiritual realms, handitika. Chinonzi a spiritual realm kurati nyika yomweya yeZimbabwe ndo maari kuresida. Saka ndakaapila before God ndikati no, pachaitwa hell preaching, we wanted to host Jesus Christ in our nation, handitika. Then Zimbabwe was chosen by the heavenly council and all the heavenly delegates variable. Then Zimbabwe was chosen when prophet visited heaven. That was in the month of April. Prophet was in heaven. Prophet was splitted into 2, and prophet was splitted or divided into 2. The physical man ikamira yega, the spiritual man ikamira yega. Then prophet Madungwe went to heaven. Ndo pakaitwa that meeting. Then ndo pataka appeal ganzi, Christ shall use the Zimbabwe in heaven. So for the 30 days Christ shall be in Zimbabwe, not in heaven, but kuhell anenge achivisita because ndo kwane mission naye. Saka tiri kushanda nenyaya yetu prophet Madungwe vachapila kuti vanhu mapasti avo avari kuripa iko zvinhu ari bad aitwa erased by God, handitika. Then Christ wachivisita kuhell. Saka tiri 2-man operation, tiri kuruva inonzi 2-man operation, Jesus Christ and Jesus Christ, handitika. Prophet Madungwe and Jesus Christ vari cooperate. So most of the time Jesus Christ shall appear to prophet Madungwe, handitika. Tichi update about the program kuti iri kufamba sei the hell visits and everything, handitika. Saka yakaitika 2017 yanga iri preaching that's a visit, handitika. Saka Jesu anenge achinoona kuti zvakambomira sei ikoko, zviri kufamba sei. Saka madetails haasati anyanya kuitwa released kuti zvichazo kuti zvafamba sei, but regai nditaure kuti Jesus Christ is not happy, that's why he came to us. But Zimbabwe taitirwa nyasha. Saka pa these days it's easy to see Christ because he is closer to us, he is with us. Sezvaakamboita paya kuIsrael kuti akapia kuIsrael, but that was in the physical form, handitika. But this time it's a spiritual form, handitika. Saka vari mumweya achivhurikai maziso, it's easily kuti mumuone. Zvakafanika Old Testament Jesu Kristu asati auya, handiti. Tinoona kuti vana Meshaki panonzi another man appeared to them, handitika. That was Jesus Christ who appeared in the fire, handitika. Papana Meshaki vana Shadrach and Abednego, Jesus Christ appeared in the realm, handitika. In the mangamune moto, handitika. Even varume vaienda ku Emmaus vaya, handitika. Zvinonzi Jesus Christ appeared. Saka zvinhu zvemweya it remains. Saka kana tichiti Jesus Christ appeared to prophet last night, handitika, hatisi kuti pakauya ndege ikasvika pamba paprophet no ikapinda muprayer room, no. Jesus Christ anoshandisa the appearing and disappearing method, handitika. So he appeared sezvakaita kuvarume vaienda ku Emmaus, handitika. Chiverenga the book of Matthew, handitika, anonzi appeared, handitika. The invisible become visible, handitika. Zvinhu zvemweya zvinonzi the invisible, but pane pazvinonzi the invisible become the visible, handitika. Ndakutaura anonzi matongues anoda the interpretation. Only those who are in spirit they shall understand me, because this is not a movie whereby anyone can just understand kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. This is the spiritual things. You must be filled by the Spirit of God so that you can understand this. So Jesus Christ is going to visit hell from 1 to 30.
achiona kuti mastandard emoto wedu uri kuita burning the people to torment the people in hell zviri kufamba sei, zvinhu zvese zvine order here, then achicheka futi kuti hades nehell zviri kushanda zvese zvakamira sei. Saka ndo zvanenge achicross checka Jesus Christ achiona kuti zvakamira sei. But tichazokuupdate kusvika musi wa 30 wacho kana wapfuura kuti zvambofamba sei ende zviri kufamba sei. Regai timbopinda zvakare panyaya yemarighteous chart yajapraiser tichauya zvedu tozoibata kuti zvakafamba sei panyaya video ende Mwari vakatiwo kudii. Handitika tiripo, hakuna kwatiri kuenda, hatina chatiri kumhanyira, tiri kutaura nyaya dzemweya. Saka continue to tune in tichiramba tichitaurirana zvinhu zvemweya, but uchinzwisisa. Handidi vanhu vanosara vasina kunzwisisa zvandiri kutsanangura, handidi. So yeupre tinoona kuti righteous chart yakambomira currently haisi kureleaswa by Prophet Madungwe. The reason ndekuti hatina mutsvene kubva zvatanga lockdown. God rejected the world. Sezvo ndakataura 2016 ndikati we have sinned, God has rejected the whole world. Handitika vanhu havana kunditeerera 2016 when the Lord appeared to me. Instead people vanhu vakatanga kumuka prophet vakati prophet vanopenga, vanhu vakati prophet zvavanotaura hazviitiki. God was not happy kusvika Mwari vazotipa chirwere chisingarapiki chinonzi the incurable disease which is COVID-19 because takatadza nezvizvi zvakaita sema-gay rights. Handitika nyika neimwe ikatongwa according nekutadza kwayo, but tadaro hatina kuripenda. Handitika the Bible says you must submit to the authorities. Saka kubva zvatanga lockdown kana tingangoti zvatanga covid tichitanga 2019 handitika hapana kana mutsvene, but Prophet Madungwe havaverengeri kuvatsvene because I am the heavenly delegate. Handiverengeri kuvanhu, ndinoverengera kuma heavenly delegate. Saka handimo marighteous. Saka hakuna mutsvene kubva zvatanga covid payangoti yatanga panyika. Hakuna marighteous chart edu ese ari pa 00 every month, ari kungoya ari pa 00. The reason, let me explain kuti why tiri pa 00. Ivo vamwe vanhu vachienda kuchechi, vamwe vanhu vachinamata, vamwe vanhu vachifasta. Handitika anonzi monthly righteous chart. Hazvisizo zvinoendesa vanhu kudenga izvozvo. Tiri kungoti pamwedzi panenge paita vanhu vangani vagona kutya Mwari, vagona kufamba zvakanaka. Saka tiri kuti pese kubva zvatanga COVID-19 tichitanga 2019 chinotanga muna December kwayakatanga kuchina kuchina, anditi hakuna kana munhu wani akamboita zvake mutsvene. The reason ndeyekuti we are not submitting to the authorities or kana to the kuma leaders edu panyaya dzema-lockdowns kuti itai zvakati, vamwe muri kunyunyuta, vamwe muri kuti chi. Saka muri kutadza submission. Saka submission iri kuisa ma-righteous chart edu pa 000. Saka munhu wese must obey his government, whether it's Zimbabwean government, whether it's US government, whether it's China government. Zvamaudzwa moita izvozvo, mukanzi pfekai mamask mopfeka mamask. Handiti mukanzi garai mumba mogara mumba, mukanzi endai munoita vaccines moita vaccines. Ndichabata futi nyaya yema-vaccines kuti zvinobvumidzwa here kutora vaccines semunhu anonamata Mwari kana kuti hazvibvumidzwi. Handiti Saka currently ma-righteous chart edu ari pa 00 because hatisi kugona kuita observing zviri kudiwa nema-governments edu. Tiri kuita tichinyunyuta, vamwe vari kuti zvine politics mukati, kana ukanzi taita lockdown kunonzi zvine politics mukati, umwe ari kuti zvakati, umwe ari kutaura zvake. Saka the righteous chart, God is not happy because we are not submissive. Handitika kana muchitadza kuteerera government yenyu watimo Mwari wamusiri kuona because zviri kuradza it's a sign of rebellious. Handitika because umwe munhu anozoti maybe ndakunda vakukampenera politicians. No. I have one boss who is God, and I listen God. That's my boss. And I am not biased, and I will never favor any government or anyone on earth. Even the Bible says, do not show favoritism. Show favoritism. But why do you support the governments? Even the Bible says, submit to the authorities. You must submit to the authorities. One voice, one command. Muchishandisa yatinoshandisa ku-heavenly army. Handitika vari kutaura ndi Prophet Daniel Remnant, the new heavenly army commander. Ndakamboitaura ndikataura kuti Prophet Madungwe was ordained to be the heavenly new army, the new heavenly army commander. Handitika at the age of 4 years ndakajoina
Evil army anditika ndobva ndava a simple soldier, ndobva ndava very loyal at the age of 30 years, ndobva ndaitwa the deputy Evil army commander. Then recently muna May ndobva ndaitwa the new Evil army commander nditika, saka ndo currently title yandiri kuholda kusvika ndafa, saka ndava the new Evil army commander nditika tichita ma spiritual battles, hatiti ma physical battles, because umwe munhu anogona kutozoti saka prophet uyai kuIraq kana kuti prophet uyai kupi kupi tikwanisa kupinda mubattle. Aiwa no, isusu tinorwa ma spiritual wars. We do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against the dark world. Saka those things ndo zvatinorwa nazvo, hatirwi nenyama neropa anditika zvedu ndezvemweya anditika vanhu vanofungidzira kuti kana tichiti isusu tinoita ma spiritual battles tichauya kana kuti Zimbabwean government tombotora topinda muZimbabwean government anditika takuenda kubattle yavo toona kuti zvakamira sei. Aiwa hatiti zvinhu zvakadaro, isusu tinoita ma spiritual wars, ndo zvinhu zvatinoita ipapapo kuti toona kuti takuita sei ma spiritual wars edu. Saka now prophet vari the new Evil army commander anditika vacharamba vachifighta, ticharamba tichirwa ma spiritual battles anditika vanhu vachiri kubvumisa kujoina Evil army, but for only those who are loyal anditika. Kana usiri loyal hatidi vanhu vasiri loyal, tinongoda only those who are very loyal ndo vanojoina the Evil army. But hatishandisi zvimwe zvinhu zvamunofungidzira pfuti nechi, tinoshandisa Bible, ndo chinhu chaunotanga kupiwa the Bible, wotanga kupiwa the knowledge in the spiritual realms kuti zviri kumbofamba sei. So prophet Madungwe is the new Evil army commander. So where is Michael now? Where Michael now stands in the spiritual realm? Ngatibatei the Bible, tona Jesus Christ kunonzi achauya achinzi Emmanuel, God with us. Jesu ndimwari anditika, Jesu wacho anoti aona inini aona Mwari, aona Mwari aona inini anditika saka tine ma offices akati one day ekuti ma offices yayo ndimwari. Tina Gabriel, tina Michael, tina Christ anditika. Even Satan angari mu office yacho kusvika pakazoitwa demoted zvakare, because Satan animuri kuona Satan abused akazati ndiri in the office of like a god anditika, then he abused his power akada uye kuti achinamatwa, then ndokubva kwaita hondo kudenga, ndokubva abviswa kudenga. Revelation chapter 12 ndo pane nyaya yacho anditika. Why zvakadaro? Saka vana Michael they are still loyal anditika, but Michael ndimwari because ndiye mukuru wehondo yekudenga, mukuru wehondo yekudenga ndiye kamwari wacho. Saka Michael remains the owner of Evil army anditika saka Michael remains the owner of the Evil army, but even from the very beginning he was not the commander, he was the owner of Evil army. Ndima yango muti yenyu mukuru wehondo dzekudenga, yes anditika the Lord of hosts, but he was not an army commander. Papa sina that post, hakuna munhu anga akaholda that post. Saka munhu anenge achiti prophet Madungwe mazotorera Michael basa, kuna zvinhu zvakadaro, because Michael wacho even in the first place he was not the army commander, he was the owner of the owner of Evil army. Saka ndimi mai abuse kana muri kushaya ruzivo zvinonzi my people they lack knowledge and they perish. Munenge musina ruzivo muchiti Michael ndiye army commander. Michael never be, haana kutombogara aita since the creation, haana kumboita the Evil army commander anditika akangogara achingori the Evil army achingori mukuru wehondo yekudenga kana kuti muridzi, the owner of Evil army ndo post yake. Saka ndataura nikati tine ma offices anomirira Mwari, aona Michael aona Mwari, nokuti Michael ndimwari, aona Gabriel ndimwari wacho Gabriel, aona Jesus Christ ndimwari anditika Satan akazobviswa zvakare because angari futi but that spiritual realms. Tinongoshandisa inonzi God the Father, the Spirit, vese Jesus Christ, ukaona Holy Spirit, it's Jesus Christ, mweya wani wa Jesus Christ. Saka ndozoti vanhu vanenge vasingapanzwisisi ipapo kuti zviri kumbofamba sei. Saka prophet Madungwe was ordained because through my loyalty anditika I am not the Evil army commander, but let me explain kuti ndinoshanda sei nema angelics angu anditika chinhu chekutanga prophet Madungwe is very loyal, and if in the abuse the power anditika andifi ndaita chinhu for the interest of me anditika chinhu changu chese chandinoita ma spiritual wars, it's for the benefit of the spiritual realms anditika, or it's for the benefit of the heaven. Andifi nda abuse power because that post aipiwi munhu ano abuse power, and ndisati ndambo abuse power since even in the office of a prophet, and ndisati ndambo profita munhu kana Mwari vasati vataura. Chero munhu akati prophesy to me prophet anditika, andifi ndambo profita kusvika Mwari
Mwari vataura. Saka I will never abuse the power. Anditika saka atifi ta abuse power. Saka ma angelic tinotuma kuma spiritual wars, but for the sake of God, not for the sake of me. But ndinoramba ndichiwana ma directions or ndinoramba ndichiudzwa zvekuita naMwari, the owner of heavenly army, and Michael. Ndo my bosses angu. I have two bosses, Michael and Michael and God chunu one. Anditika saka we do not listen to the people. Tinoramba tichiteerera Mwari. Saka let me